Hello guys, munofara here guys kwese kwamuri. Pane nyaya yandauya nayo panapa inoti inoshamisa nyaya iyi. Zvinoshamisa zviya. Saka nyaya iyi ndisati ndapinda munyaya zvizere ndinotenda vese vakasubscribe to this channel. Nevasati vasubscribe guys ndichiti hapana chekumirira, subscribe mubaye notification bell kuitira pese patinongo upload latest video hamuzodarikirwi guys. Nyaya yandauya nayo panapa inoshamisa. Ndemukomana nemusikana vanoitira bonde mumuti. Pavangofunga kuda kuita bonde vanototsvaka pane muti, then vozviitira mumuti umomo. Saka guys, nyaya iyi ndichangoiverengawo sezvazviri. Yanyorwa nemusikana wacho. Kuda ava kutya here kana kuti ava kuzvikonewawo. Saka regai ndipinde munyaya zvizere guys. Zviri kunzi izvo, hi auntie, please keep me anonymous. Any guys from Zimbabwe in here. I have a question. I have been dating a guy from Zimbabwe since June. The guy is handsome and very loaded financially. He spoils me and takes care of me financially. But there is one thing he does that I'm struggling to get used to. He loves doing sex on top of trees. He can book at a 5-star hotel, but he will drive us to the bushes so we can find a tree, climb and do it up there. He says it's very common in Zimbabwe. He calls it Tsoko style. The first time was very awkward because he had to put me on his shoulders so I could easily climb the tree. Has anyone done this before? I'm even scared to tell my friends because I know they're gonna start calling me a monkey. Ndo nyaya yacho nagaizi kuti munoionawo sei yemukomana uyu anongoti akudaita bonde nemusikana wake anomanikidzira kuti handiti ndotsvaka muti. Ozviitira muti zviri safe here izvi kana kuti pane zvimwewo behind zvaanozviitira. Saka guys, mongotaurawo maonero enyu kuti munoionawo sei nyaya iyi. Zviri normal here kana kuti pane zvimwe zvaanenge achizviitira hake. Saka thank you guys nesupport yamunopa this channel. Thank you very much.